Nokakandano kumberi nokakamiri. Nokwisana nenguva painokuvaira. Vanokwatiwa nekuchiva kwenguva pasina. Nguva zvainofamba vaifambisa kwete nayo kufambiswa. Kuti wakandatoka wasodera wasiyana neugere. Gere rekuona upedzero matapazi kana ugere. Simba ukwidibira kuchokungwa kuchemachena. Ngai kuti kwambire chakamire kumberi chakamire. Inotonaya itika inzara kutika unokamira tsoka. Munhu wenyota kugara munari pekweyo. Rekakuti tapinda panzira wozorora musokwe. Chati ndoti pomoti muti ndopamuchaona makainonokera. Ino yakarohwa ichapisa ngaumbongo zvatonhorera. Dhorobha harina nherera chakamire kumberi chakamire. Tatikuberi chakadini. Inotonaya kuzadza nzizi woro pamuchaira. Zvova kuchibvetirewo shoshono. Chizorora imambo munorumba kwachena vanotaura. Kuti yazouneriva mwana muko unofirei. Nemipamasi kune simba kune hwiri inondishedza mberi. Nemipamasi mberi vanoti ndanonoka. Ziramirira kutsikwa namatsimba avadzima. Zvakazoomba rume muchida uchine simba. Nenyembe neupenyu zvakamirira kuchingura vanouya. Tibhariri kimombe kunotibhaya dii. Tibhariri kimombe kunotibhaya mberi. Saka mukanzwa voti toita sei.